Makadi vadiwa vateereri pachipamwe ndadzoka futi zvekare neimwe episode yemasecrets nemaconfessions. Zvisinei ngatipindei munyaya yedu. Nyaya yedu yakamira yakadai. Hi Tete, please post for me. Chitupa changu ndokumburawo kuti muvige. Antima moyo ini ndauya neconfession yezvakamboitika kwandiri zvandisingambofi ndakakanganwa mukati meupenyu hwangu, uyezve iri yambiro kune vese vanofarira kuita zvemujolo, kukecha uyezve nechihure. Inini ndiri murume ane makore 48 ekuberekwa zvaizvezvi. Antima moyo ndakamboti rimwe gore pandainge ndichigara kune imwe nzvimbo, kunova nzvimbo yandainge ndichishandira, kwainge kuri kuma remote areas, kwaiva zvako kumamisha. Ndaigara ikoko ndichiita zviya zvekuchera gold, nekuda kwekuti ndainge ndisina kubasa kwandainda, ndiko kwainge kuri kubasa kwangu. Saka tiri vanhu vekuti taingogara tiri mumamines nguva zhinji tichingoshanda. Kubuda kwataiita taingobuda month end kana mwedzi uchinge wapera chete, then wobva waenda zvako kumba. Saka inini kumba kwedu kwainge kuri kure patime iyoyo, because kana mudzimai chaiye ndainge ndakatomusiya kumusha kune vabereki vangu, because taiti kana tikaenda kumamaini iwayo tainotora time yakareba tiri ikoko tisati tadzoka. Saka ndaitya kuti zvimwe ndaizowana mukadzi wangu ahura. Zvisinei handikanganwi pane pandakambohura mari yangu, then ndobva ndaenda ndikanobatisa zvinhu kuti zviende kumusha, ndokubva ndatumira mari ndichizviudza kuti kumusha ndichazotevera, ndoenda next month inotevera yacho. Zvisineiwo semunhurume ndainge ndabatwawo neshungu uyezve nechikara, ndipo pandakabva ndangoti rega ndiende pagrowth point iri padhuze, because painge paine growth point hombe yainge iri ipapo. Painge paine rimwe bhawa so raivapo apo paiwanikwa vasikana vanotengesa muviri. Ndakabva ndaenda kubhawa kuya, antima moyo, ndokubva ndaenda ndokunosvika. Saka ndisati ndasvika pabhawa ndakabva ndachingamidzwa neumwe musikana ainge akanaka kwazvo zvisingaiti, but musikana uyu ainge ari pamashops akamira pake ega. Ndichitosvika ipapo ndakangonzwa hana yangu ichinditi kona utaure nemusikana uyu. Ndakabva ndasvika paari ndokubva ndamhorosa, ndobva ndati makadii henyu, ndobva ati tiripo makadiniwo, ndobva ndabvunza twandaibvunza. Saka musikana uyu akaratidza mazi interest akawanda mandiri, apa iniwo semunhu ainge ari panzara ndichitsvaga munhu wekuti ndinge ndichienda kunovharirana naye. Ndakabva ndatongoona seadvantage yekuti ndainge ndatosangana nemumwe mudzimai. Zvisinei takabva tatanga kutaura nyaya. Musikana uya ndokundibvunza kuti ko muri kuenda kupi? Ndikati ndiri kunopinda mubhawa riri apo, ndiri kuda kumbovarairwa ndichitandara zvangu ndiri ipapo. Then musikana uya akabva ati what if mukatenga zvenyu doro renyu, kamatenga doro renyu toenda tonovarairwa tiri samo hedu tichinwa hwawa hwedu, then tozoparadzana mangwana. Ndakabva ndati zvainge zvanaka antima moyo, hapasisina problem. Then ndakabva ndapinda mumashops ndokubva ndanotenga doro rangu. Iye pandakamuti ndiperekedze akabva ati no, inini handikwanisi kuenda ikoko because handifariri panhu pari crowded, uyezve pane mazilights akanyanya, ndine problem yemaziso, so you can go. Kana manotenga zvinhu zvenyu mochizodzoka. Ndakanotenga doro rangu ndokubva ndadzoka. Takabva tatanga kufamba tichitaura nyaya, because kubva pagrowth point iyoyo kuti tiende kwataikwanisa kuwana dzimba dzekurara it was about 2.5 kilometers. Saka akabva tonditi handipe doro rako ndikutakurire, then tichifamba hedu. Takafamba tichitaura nyaya, but dzimwe dzenyaya dzaitaura antima moyo, kutaura chokwadi dzaiva nyaya dzaivhundusa, because aiti kana achitaura nyaya aitaura as if she's talking about the past and iye she no longer exists. Then inini ndakabva ndamubvunza kuti why uchitaura in such a way? Aibva angoti unongozivawo kuti mukutaura rurimi runopodza. Okay fine, handina kumbogara ndafungira anything. Takabva tatanga kufamba, tichifamba tichienda kwataenda. Takabva tasvika paya pamba patakasvika painge pasitorina magetsi, because imba iyoyo yaingova imba yaingoti varidzi vayo vanga vasingagaripo. Saka pane mukoma
mukomana ainge achigara ipapo ndiye aiti kana pane vanhu vanenge vachida kuzospenda manights nevakadzi vavo, because vamwe vaitoita zvekutora vakadzi kubva kumba vobva vauya vobva vazospenda weekend then vobva vadzokera. Saka aingobhukisira vanhu imba iyoyo. Zvisinei takabva tasvika pamba paya ndokubva ndataura nemufesi uya. Ndataura nemufesi tawirirana ndokubva andipa room. Ndapiwa room anti Mamoyo. Takabva tapinda muya nemusikana uya ndokubva tatanga kutandara kusvikira tazotanga kuita bonde redu. Takaita bonde, it was nice, takaenjoya. Anti Mamoyo ndokubva tarara. To my surprise ndakazoti ndichizonomuka mangwana acho makuse ndakapepuka around zvekuma 3 pandakanodai parutivi wanike parutivi hapana munhu. Saka ndakangoti maybe munhu abuda aenda kutoilet anodzoka. Dzakachaya 3, 4, 5, 6 munhu haana kana kuuya. Ndipo pandakabva ndaona kuti no man, munhu uyu anoratidza kuti atoenda. Then ndakabva ndasecha zvinhu zvangu zvese zvinokosha zvandainge ndiinazvo. Ndakabva ndawana kuti ndainge ndiine zvinhu zvangu zvakakwana. But the moment yandakanosecha mubhurugwa rangu rejini musamba yekumashure, ndakabva ndawana muine bhurugwa rake. Then I was surprised kuti how come kuti munhu aenda but asiya penti rake. Zvisinei ndakabva ndangotambonodza penti riya ndokubva ndarisawo pakadero ndokubva ndagadzirira kuti ndinge ndichibuda kuti ndinge ndichienda. Then pandakaoneka mukomana uya ndakamubvunza kuti hauna kumboona here mukadzi wandakapinda naye pano zuro. Then mukomana uya akabvanduudza kuti no, pamakasvika pano manga musina munhu, mainge mutori mega, ende pamakatsvaga imba yekuti muri kuda kurara makatotaura muchitoti ndiri kuda imba yekuti nditomboresta zvangu, I need to rest. Then ndichibva ndakupai room and I made sure kuti you were alone. Anti Mamoyo ipapo ndakavhunduka because kana kudhakwa ndanga ndisina doro, ndanga ndisati ndanwa because ndaizviudza kuti doro ndichazomwira mumba nebhebhi rangu. Anti Mamoyo, I was sober minded that night, but mufesi iye akandiudza kuti mumba ndapinda ndega. Then ini ndakamubvunza kuti kana iwewe uchiti mumba ndapinda ndega, muhomwe yangu ndamuka ndikaona muine bhurugwa remunhukadzi. Ibhurugwa rani? Mufesi uya ndipo pakabva ati kana zvadaro inini handichaziva. Saka ndakabva ndangomuudza mufesi uya kuti ndichasiya bhurugwa iri pano, kana muridzi waro azodzoka wozomupa. Then mufesi uya akabva aramba akati no mudhara, torai zvinhu zvemunhu wenyu muende nazvo. Anti Mamoyo ndakatora bhurugwa riya ndokubva ndafamba. Ndikazviudza kuti pandichasvika pane gwizi ndichakanda bhurugwa iroro mugwizi rigoyerera. Ndakakanda bhurugwa riya mugwizi rikayerera rikaenda. Anti Mamoyo, but ndakazonoti ndava kubasa ndakupinza ruoko muhomwe dzebhurugwa rangu ndakawana kuti bhurugwa riya rainge radzoka, rainge riri penti rechikadzi rakanaka zvisingaiti. Bhurugwa iroro rakanditambudza Anti Mamoyo kusvikira ndazofamba kumaporofita uko kwandakanosvika ndikaudzwa kunzi ndakarara nemunhu akasofa kudharadhara. Bhurugwa iroro riri kundinetsa ibhurugwa rake randiri kufangwa kuti ndinge ndichitsvaga paakanovigwa ndinosiya penti iroro pamusoro pegova rake. Apa inini munhu iyeye Anti Mamoyo, kutaura chokwadi handitombomuzivi and handina idea, handina kukurira munzvimbo iyoyo. Ndipo pandakazoramba ndichibvunza vamwe varume vainge vaine ruzivo vemunzvimbo iyoyo, ndipo pandakabva ndaunzwa kunzi pane musikana akafa achiita zvekubayiwa nebanga uyo ainge ari hure pagrowth point iyoyo. Musikana iyeye atambudza vanhu vakawanda zvisingaiti, anokechewa nevanhu vakawanda vakasiyana siyana, ende akakechewa nemunhu kana akasakudzimaidza kunokusiya kumakuva anokusiyira bhurugwa rake. But kana mutori mese munenge muchitotaura like munhu kwaye, like vanhu vanowirirana, like muri kunzwisisana, saka agara atori munhu akaurawa kudhara, kureva kuti ndiri kufangwa kuti ndinosiya penti rake pamusoro pegova rake. Anti Mamoyo, ndakatambudzika, handidi kunyepa. Ndakaedza kuenda kun'anga dzakasiyana, vaprofita vakasiyana siyana,
but ndakashaya rubatsiro kusvika ndazotsvaga nhoroondo yemusikana iyeye. Ndokubva ndarayirwa kumba kwavo, ndokubva ndaenda neunderwear iyoyo ndikanoitsveta pamusoro peguva rake, ndiko kusiyana nemhepo iya kwandakaita. But I went through shit and I went through hell, zvekuti kana nanhasi family yangu nemudzimai wangu handina kana kumbogara ndati bufu kugara ndavaudza. Ndiyo yanga iri confession yangu. Please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vateereri, I hope this is a lesson to everybody out there vanoita zvemujolo. Guys, zvakaoma. Imagine wokecha munhu wosirwa penti rinenge richingokutevera everywhere kwaunenge uri, penti iroro rinenge rinewe mahwani mufunge. Zvisinei guys, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like and subscribe.